nekudaro regai panapa ka tione isisu kuti tinzwisise chezvo kuti iye anombonzi Marco Sibanda ndiani, akabva kupi, ende zvakauya sei zvemimhanzi izvi. Vazhinji vamwe vanoziva kuti Marco Sibanda akatanga achita zvekudzidzisa zvezve, kudzidzisa zvekuchata zvezve, vachati vaivai ndo ranga riri basa rake iroro rekudzidzisa vanochata vaivai. Saka aiwaka ndo kwakuri kuofisi kwake ikoko, zvokutoti zvaaita zvezve tichiona achikwakuka paipai aiwaka zvanga siri zvekuti anzi ndezvemumusoro mavo, kuratidza kuti aiwaka yagara itongorika nyanzvi nechakare iwoka mukoma Marco Sibanda. Vakashanda zvekare kane Kasongo Band, vakashanda ndokwakatakireko kana Kasongo Band kusvika vazoita zvavo, anditika right. Nekudaro ka regai tivanzwe isisu adzimai vaivo mukoma Marco Sibanda vachipinda kamudariro. Mai Marco Sibanda, zita rangu ndinonzi Lois Sibanda. Marco Sibanda akazvarwa 1958 kufokola kuFlabus inonzi Sisa. Akadzidza kuchikoro chinonzi Mkwaleni Primary School. Saka ari kuti akadzidza ikoko haana kuzofurira mberi, anenge akagumira kugrade 7 ndipo akazoenda kuBulawayo. Vakazvarwa vari 10 mumba mavo. Wekutanga mukomana ainzi Simeon, kuchizotevera hanzvadzi yavo akaroorwa kuMberengwa, kuchizouya mumwe futi musikana, kwozouya ivo vandevepa chinamba chiko ndeve chinamba 4, kwozouya mumwe futi ndinoenda kuzvikanganisa. Saka baba vavo vainzani namai vavo? Baba vavo vainzi Benjamin Sibanda, mai vavo vachinzi Lucy. Vaishanda kupi baba? Baba vaishanda kuConsolidated Textiles kwaigadzirwa magumbezi. Saka ndokwavakabva vachovhera mwana ikoko? Ndokwavakabva vamuchovhera ikoko. Nokudaro mimi Comrade Marco Sibanda makasangana nawo sei naye amai Sibanda? Ndipo akazoenda kuBulawayo, akatombonoshanda ariko kuBulawayo kuConsolidated. Akaini ndakazosangana naye nekuti aishanda nehanzvadzi yangu asati aenda kuhondo. Mashure meizvozvo akazoenda kuhondo. Ini hanzvadzi yangu yange yakaroora mwana aira Sibanda. Saka baba vamako vaimuti hanzvadzi yangu, saka vaizopota vachishanyawo kumba vachiti tsano. Saka ndokwatakaonana. Vakazoenda kuhondo matova mese? Vakazoenda kuhondo tatova tese tine gore rimwe chete tichidanana. Ndipo vakabva vavhakacha vachienda kumusha kwabva vanosangana nemaComrades eZanda. Ndipo vakabva vatorwa pavaenda kuMozambique. Ini ndikasara ndikagara ndikamboita makosi akasiyana siyana. Ndakangogara Mwari kana vakangoronga chinhu zvinongoitika kuti muzongozosangana zvakare. Pasati paane mwana apa? Aiwa, papasina. Makosi makaita ndapi napi? Ndakaita dressmaking, ndikaita cutting and designing ndiri kuSpaces College. Makazviziva sei mimi kuti ndokwavaenda? Zvakataurwa nekuti vakatorwa kumba vakawanda, vakatotorwa vakawanda. Saka takazozviziva nekuti inini nguva iyoyo baba vacho vabereki vacho vanga vakundiziva. Saka takazozvinzwa kuti vakaenda. Saka mimi manzwa kuti darling wangu aenda, makanzwa sei? Ndakarwadziwa zvakanyanya, ndosaka ndakashingaira kumumirira kusvika adzoke. Vakaita makore mangani ikoko vari ikoko? Vakaenda gore ripi? Vakaenda 1978. Vakazodzoka pakapera hondo.
1980 asi pakuzodzoka kwavo zvakatora nguva kuti tionane. Ivo pavakazopinda kuma-assembly points uku vanenge vakazosangana nemumwe mukadzi wavakazopa mwana, asi nenyasha dzaMwari takazoonana zvakare. Mwana wacho ari kupi? Ariko kumunda uku kwatinorima. Akura sei anonzi? Anonzi Benji. Aiwa, tinozvikuga chose. Saka makazvitambira sei taita kamwana? Havana mbondiudza, vakandivanzira. Nekuti dai vakandiudza handifungi kuti ndaizozvitambira nekuti ndandichiti handidi murume ari second hand. Saka havana kundiudza, ndakazozviziva ndaamuno kuti ndozviripo. Kana kuti paizoita jambanja? Paita jambanja pautera. Zvadaro inini vakabva kuma-assembly points kura 1980 chii chakazoitika kuti muzoonana? Zvakaitika ndezvekuti baba wacho, semunhu wandambotaura kuti baba wacho vaindida, vakazoramba vachiuya kumba kwedu vachibvunza kuna nzvedzi yangu kuti ko vaiti vakasangana kubasa vobvunza kuti ko vanikina venyu vaya vari kupi, kuti vangoti variko kumba kune munikina wangu. Vakati kuti vangu vandaigara navo vaigadzira maredhiyo, saka vaizoti ndine redhiyo yangu yada kunogadzirisa. Izvo dzaiva nzira dzekuti vazoona kuti ini ndichiripo here. Pavakandiona vakafara ndopavakabva vati nyorai telegram. Kwakusati vane mafoni nguva idzodzo, anga ari 1983 ndopavakazoitirwa telegram vakati bamai vako vari kurwara kuno kuhuya. Apanga ari kupi? Anga ari kuno kuHarare, ini ndiri kuBulawayo. Aitii kuno kuHarare? Iye aigara pano achiita izvo zvemusic izvozvo. Vanga vatotanga kare zvemusic? Ehe, vanga vari mukasongo band vachiri kuridzana namukoma Ketai. Ndobva mai auya aitirwa telegram auya? Ndobva auya. Saka iye ari kuti baba vangu vakabva vandiudza kuti mwana uya waimboda kuroora usati waenda kuhondo ndazomuona, saka ndiye mukadzi wandiri kuda kuti uroore. Kana dai ndikazofa ndiye mukadzi wandiri kuda. Iye akazoti ko kana akazoroorwa hanzi akambotaura zvakawanda-wanda. Vakati ndizvozvo iwewe mangwana uenda nasisi wako unomutsvaka. Saka takazongoona vachiuya nasisi wake kuri kuSeni. Ndovatamuona vavatotaura, ndikambomubvunza kuti nguva yese makore ese wanga uripi, hauna mukadzi here? Akati handina kana. Saka takanga tiri vanhu vekuti hauraiti, ndikati ndozosara ndichifunga muzodzoka. Saka paakadzokera akakwira achiuya kuno kuHarare, chitatu chatakati tozosangana ndopakazote ichisvika kuSeni akabva aona baba vake vatofa, vaita accident vachienda kubasa. Saka paakazouya achindiudza kuti ndozvaitika, inini handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichazoramba. Saka ndakabva tangozovhumirana zvakare kudzokerana. Ndobva tazoita urongwa akauya akaroora. Inini handina chandaiziva, ndakazozviziva ndakunochinzwa vachimudaidza vachiti baba Benji. Ndikati ko iwe unonzi baba Benji nei? Ndopa akambotanga achiramba. Asi mudzimai waKetai aiwanzodaidzira nekuti dzimba dzedu dzakapirana magodzi. Saka aidaidza achiti baba Benji. Saka ndopa ndakazoti ko unonzi baba Benji nei? Ndopa akazotsanangura manje kuti ndozvakaitika. But mwoyo wangu wakarwadziwa zvakanyanya nekuti inini ndakakura ndichinamata, saka ndaiva ndisingade zvinhu zvakuti ndizoroorwa nemunhu angamboita mhuri yake. Zvinhu zvakambondirwadza asi ndakazozvitambira. Aiwa, tinozvikudza chose. Right, maakugara nese, mama kuno kuchitumbwiza manje. Ndiri kuona ndikatesa pamadziro apo, ndiri kuona pane mukomana nemusikana ari kuchata. Ndini here kana kuti waningira yenyu? Aiwa, ndini takazochata. Mukachata gore ripi ro? Takachata 1986. Makachatira kupi? Takachatira kuBulawayo kuchechi yandaipinda Brother in Christ Church iri kuPhumula North. Iwe wanga chiita zvemagitare? Vava vachiita. Ndiro vakazoridzera ipapo? Aiwa, harina. Makaropafadzwa, mhuri yenyu yakakura sei? Tine vana vakomana vaviri nemusikana 1. Mungadiwa nemazita acho? Wekutanga nonzi Atumaya Spanda naAnson naCharlene. Vese ava vari kuiteiko zvinezvi?
avakomana vati mai ari kucape town ndoko ari kushanda saka murume akakayotevera futi ikoko saka musikana ari kuJoburg akaroorwa nemurume wake ikoko saka inini magosara nega yese vatiza ndasara nevazukuru. Right, ndoka amai mako mawanzo akawa chimbunoti paka nhoroondo yamukoma mako wakati yakamuswa 8 September 2004. Ndofunga pane makore 20 vatisi yatota waka gamba redu zororai murugare panomwe zvakare wakashanda naika anonzi comrade Chenje ndikati wanzi ngoma Chenje vachipinda mudariro tasvika mudzapasi muyamuyamu tanga tine mashefu etanga tinawo ikoko vaiziva kuti tanga tichiimba vana comrade Joseph Khumalo nhasi uno vachiriko vakabva vati vakomana vaya vanga vechiimba vaya unganai tobva tatounganzwa mabhesi machiko kudzapasi ikoko gore racho iroro ndo rakabva rauya ana comrade Chinks kuno vakatungamira kuna ana comrade Chinks negrupu ravo rekwaya vambondosungwa pachikurubi asungwa pachikurubi obva atodeteniwa ipapo obva atadza kuprosida kuenda kumabhesi kwaifanira kuenda kwakuvaya kudzoserwa kudzapasi saka adzoserwa kudzapasi ndipo takabva tazobatana nawo manje ana comrade Chinks tazowanda manje tatotorwawo isusu wekuiwo kumagitari tabva tatorwa tobva tazobva ikoko kudzapasi kuyakuya tobva taenda kugoromonzi tasvika kugoromonzi kuyakuya kwanzi kubhesi 1 uko ndipo takasvika tikazonogara ipapo taitanga kuchita maresa house taida kuita maresa house ekuita independence anga ragore ripapo anga ri 1980 saka takaita maresa house iwayo tichiya kwamushandira pamwoko tokuti taita training dzacho tanga tisina magitara emagesi tatakajaira izvi mabhanji izvi zvekungosungirira izvi saka takambotopinda bhizi kukwanisa kuridzawo magitara emagesi ndevakomana ediwo takaridza tobva takutozivazivawo takutoridzawo paya patazonzi kuindependence kurufaroko takatoshiya stage naBob Marley so vakadzikiswa hinyenje kuuyawo pechikwidzwa flag yedu yeZANU-PF. nde vapi zvipi zvikwata zvimwe zvakaimbawo ipapo kusanganisira imimi naiye Bob Marley? Zvinhu zvaichambonyozviyeuka here asi vana Oliver Mutukudzi ndichiuyo mbongo anga varipo nekuti ana Oliver Mutukudzi nguva yacho vanga vatogara vari mumusic macho imo tanga tichongonzi Zanla Band ndokuti takaita patakajoina naipapo tanga tine magrupu akati wandei chaizvo taiti rekwaya raimbwa na comrade Chinks ndo mazuva aimba kana vanhu vese muAfrica vana maruza vapambe 10 ndo nguva dzavaimbawo idzodzo idzi tichiimbawo dzedu ndipo taimbawo na Asante Sana ndo nzio dzoti takatangawo kuimba isu tise band nekuti inini grupu rangu rese rakanga rakatrainwa kuEast Africa vekomana vese vendairenga ivo takatangira pabhera katikaenda kuTanzania tikazodzoka saka takangozoya kuungana futi takadera saka grupu rangu rese rakatakatrainwa kuTanzania saka Swahili taitaura Swahili tese ndosaka takazoridzana Asante Sana ivayo kwaiya kutongoizwa Swahili yacho plus mumanzi wekuEast Africa yanga iri Kanindo nguva yacho iyo manzi vaibva paEast Africa yanga iri Kanindo saka taitawo nzeo dzoti dzaingotorawo tichiteedzerawo like mazuva acho pane kambo ketaiteedzera kanezi Kasongo kambo Kasongo ikako kanozi Kasongo mobali nangai Kasongo nganawewo songalibala Kasongo mobali nangai Kasongo nganawewo songalibala takaka taikaridza kambo ikoko zvekuti saka takaridza zvekuti vanhu vanga kundoti Kasongo kungozovaipo tobva tazitomedza bhende doti Kasongo rakangobvirapo kuti vanhu vanga kuti Kasongo uchiteedzera kambo kake tataimba ikako ndipo takangozosheedzera bhende redoti Kasongo but kumashure kwesoko taatingoti Zanla Band zvekuti patakapedza kuita zveindependence izvozvo tapedza independence takazoramba tichiita zvekuimba tichitofamba nzvimbo dzakawanda tiri magrupu akawanda taiti grupu redu isusu reband tatinana mukomaketa iwayo kugoita rimwe raitungamirwawo na Max Mapfumo aipaimba na uchaguma wapera paya tozoita rimwe ranga rinana blessing munaka nchasozwa senemu yake anga ane bhendi rakewo kwakuya anainza ana Jowa
Jowanga ane bhendi rakewo pochizoita makwaya tanga tine makwaya kuti yaChings neimwe yaitongamwa na Jack Ncube yakizoimba nasasukale makaya yaitongamwa na Jack Ncube iyoyo asilale tina sikumbula macawe yaitongamwa na Jack Ncube iyoyo. Jack Ncube wacho akazenga ari futi kubhendi kwedu waiti kukwaya pakazenge pazozwa disbandi makwaya aya apera kuparara Jack Ncube akazoya takazenge taanaye kubhendi kwedu kuKasongo Band. Ko Mako Mavenavere Mako Sibanda akanga ari kudendera pamaSembo Points yanga iri pamutokoko. Saka akazojoina kwetanga tiri ikoko kubva atozotobva tangozonga tainaye asi akanga ari kupi anga ari kudendera. Then knowledge kune Nyati tanga tina sekuru wake nchazoti wanga ari sekuru ndiani pakati pake yena Dembo mapfumo ataiti Dembo mapfumo ye airidza rhythm yedu. Saka ndo takatanga tasangana kubhokoromonzo uko ndo takatanga kuchibva tashanda futi na knowledge. Saka kubva ipapo knowledge na Mako tanga taanavo. Regaiti nzokubva kuna Nkoma Mako Sibanda kuti maband members vanga vakamira sei kuband iyoro. Mako Sibanda aibva kunonzi kufila busi kuinsiza ndo kwaibva takatombosvika kumusha kwake tichiita matouring ekuenda kuna Nice Godini vana Banda takatosvika tikatomborara pamba pake ndo kwanga achibva Mako Sibanda. Jack Ncube aibva kungai Ketai Muchawaya aibve paNyanyadzi. Rex Motomoto drama aibve pa Bikita ino back vocal yanga iri yaKetai ndikazeta lead vocalist ndakanga ndinobvawo paBhoera pamuzokomba. Ainzi Joseph Masuku airidza lead akaridza lead raSunday Sana nana Kiongozi waSereka aibva paBocha. Stalin Ogani umwe futi aimboite zvekuimba akafa wese wakafa ndiri kutaura ivavo. Aibva paBhoera taibva tese kuBhoera. Akatanga kubuda muKasongo Band ndiani? Akatanga usiye Kasongo Band ndiketai Muchawaya. Kuchizoteerani? Kuchizoteera knowledge kune Nyati akati muzokomba movers. Mimi pakabva Ketai Muchawaya ndi makasara kunge muchitungamirira Kasongo Band chakazoita kuti musiye chi? Chakaita kuti ndisiye ndechekuti ini naMako Sibanda tainetsana zvekuti taitoenderana kun'anga. Ini ndaiva nditori neng'anga yangu yaya kuChipinge uko makaiva neyake yaya kunana Nigiriki kunana Filabusi ikokoko. Saka panga machongo anga asangana. Saka nyaya itika ndeyekuti pakangosiya Ketai Muchawaya Kasongo ndakabva ndaita mukuru weKasongo. Ndaita mukuru weKasongo Mako Sibanda haana kuzvifarira, but kusazvifarira hazvina kushanda nekuda kwokuti vaitiridzira manje vaida inini nekuda kwokuti ini ndaigona kukomboza kudarike zvaiitwa naMako. Saka kubva tatanga kurekodha pakangonyorwa posta chetonzi knowledge kune Nyati neKasongo Band. Mako Sibanda haana kuzvifarira akabva atanga manje kundirwisa. Ini kubva ndatanga kumurwisa kubva ndakuti hazvina zvinondinetsa mani kubva ndati beta ndiite rangu band. Saka ndakatora rhythmist ainzi Dembo uya wairidza rhythm muzukuru wangu uya ndobva ndaenda kofoma ainzi Muzokomba Movers. Nemuning'ino wangu ainzi Edmo aiteedza inini ainzi Edmo kune Nyati akazofa 95. Saka tikaitawo maalbum akati wandei yakanetsa. Sata bata kumuzokomba ikoko imimi mabva Mako akasara achitungamirira akazobva futi ndiani ukasoma? Zvakazoitika ndezvekuti Mako ini ndaenda Mako akafarawo akati uyu waenda wandainetsana naye ndo pakasara akutungamirira Kasongo Band. Akaita vanati ini tatarikei nenzara ana upenyu akadziita idzodzo nana Yesu Kristo inopobuda paTV vakapfeke marokwe magemenzi zviya. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti vakomana vairidzira Mako vaya veKasongo vakanga vasikafari naye ndo vakazouya kumba kwangu vakati no tiri kuda kuti tidzokererane. Saka tikadzokerera zvingatifambira kuti hazvichatifambiri Mako ari kutadze kuita chaizvo. Ini kubva ndasiyire bhendi rangu raidzi Muzokomba Movers muning'ino wangu ainzi Edmo kubva ndadzokera muKasongo. Saka Mako paakazonzwa kuti knowledge wadzoka akabva atizawo kubva aende kundofoma ainzi Insiza
ndo pandakazobudisa album yanzi Sadza. Vese vamunoona vandoramwa basa mukazoongorora vanoda mari. Ko pamakazoipa baba handichaina vana varutsoka pa yanga isiri nyaya chimwe chete here. Ano iyo ndakaimba tichitonaketa tichina mako vana mako achi mabeki voka angu. Saka imimi kambo kekutanga kukomboza muine Kasongo Band Masara Mega Kitai abva ndikapi? Soko Murehwa na Miss Roda was murdered in South Africa last week. Ko Magosi Banda nziyo yakasara achikomboza mimabha ndeipi yekutanga? Yainzi Upenyu, yaiti iri tatarikei nenzara, iri tatarikei, hanzi kufa kwomurume kubuda hura.